Hey. Maria yazoita manje. Ndombozani kuyi. The Prophet Sanitizer. All right. Prophet Sanitizer, hello? Hello? Prophet, how are you? Yes, how are you, my son? How are you doing? I'm good. How is family? The family is doing fine, man. I'm happy you called. I was praying for you just now. I was on my knees praying for you. I mentioned your name. Thank God. Prophet, ndiri kuda kusvika kumba kumatu. All right. Yes. Yeah. I want to come ne Maria yesiding. Oh, muda kuya ne mari. So that's good. Munenge muripo ka kumatu. No, ndakazara ndiripo, you know I'll be there. Okay. Saka ndichasvika kumatu ne Maria. Ndichada kuti mundipe mumbondisira muna matu pastor azvina kumira mushe. Oh, what's happening, my son? What is happening? Ndatestiwa nhasi kuclinic uko ndangomuka ndinganzi zvakanaka ndikatsvega ndo clinic saka ndanotestiwa zvikanzi ndiri positive pacorona saka yesh chirwere chinotyisa zvokuti chinotoda munamato pasina munamato zvakatooma. Hello? Anondishurira unoziva. Ewa. Indikuwa mnataka ne mari mnamtara nezvekorona. Vamwe anondishurira. Medzisiro yazvo